Vadiwa vatari tinokugamuchirai panhepfenyuro yenhumbe TV. Muzuva ranhasi tiri kuita follow up panyaya yakabuda kwaChief Mutasa yanga ine nhau yengozi yafata. Baba tinokugamuchirai panhepfenyuro. Zvichida mukatitsananguriro muchidimbu zvamunoziva imimi pamusoro penyaya yengozi yanetsa mumusha. Chandoda kutaura panhau iyi zvatinoziva ndezvekuti ngozi yakaparwa makore ati fambei ma-70s, makore achanatsoziva from tichitsanangura ipapo. Zvakaitika ndezvekuti fata uyu akarohwa neshuwa nzvimbo yeBharadhara semabhurasi. Tiringonzwa ndikutaura zvatinongonzwawo. Takakura isusu tichingori vanhu vekuti vanhu vakanga vaiziva nyaya idzi vaitoziva kuti kwabani ndokune vanhu vakaita nyaya iyi. Saka asi nekuda kwekuti munhu anga asina kusungwa pakapara mhosva, handizivi kuti akanzvengawo sei kuti arege kusungwa. Saka vanhu nekuda kwekuti vaiziva vaingogara vachiti chiro chadakanganisa mumaraini, vaingonzwa vachiti vana vengozi yavo yafata matatu, nengozi yakafata matatu vachitaura. Saka isusu nekuda kwekuti tiri vana tasina chokwadi, taingotinetsa kuti tinorevei. Saka zvakazoitika kuti nerimwe gore rakashaya umwe munin'ina wemubari wemhosva, takafamba zviya zvokuti tinechiti munhu akafa chivanhu chedu, munhu akafa tinofamba tichitsvaga kuti chii chauraya munhu. Saka takatora umwe mubatsiri nguva iyoyo, ndopakauya achibva atanga kutaura nyaya yengozi. Zvenyu zvamuri kuita henyu hamuchida uri pangozi verudi zvikukonzesa maprobhemu mumusha menyu. Iyei mufe atofa apa, inyaya zvikukonzeswa nengozi. Mamarriages mumusha menyu muri kuona kuti haasi kuita zvakanaka, kuvanasikana kuvanakomana nenyaya idzi. Saka ndingati ndomatangira akaita nyaya idzi kubuda kwadzo. Yabuda nyaya iyoyi gore rero ndofunga 2012 hachanyatsikura ngani. Takafamba tichibva ipapo tiri sedare kudaro, tikabuda zvakaita sekudaro kuti mubatsiri akauya mumusha, akauya achibva azvipatsanura kuti zvakaitika. Mubari wemhosva ndokubva atokumbirwa kunzi iwe unofanira kukumbira ruregerero zvakadi zvawakaita izvi. Saka yanga iri ndikati ndomatangire akaita nyaya idzi. Vana vemufi ndiri kurangarira gore wakabva kuHarare, especially musikana muhombe anonzi Mai Manatsei akasimuka kuuya kumukumba musi waida kuzokumbirwa ruregerero nababa wenyanya kupara mhosva achida kukumbira ruregerero. Ndikukumbira ruregerero nezvandakaita pakufa kwemunin'ina wake akanga afa nguva iyoyo. Vana vacho vaivepo, vakatotaura nyaya dzake dzese dzose, ndokumbira ruregerero. Baba vacho vachitaura vana vanga vatoripo, zvokuti takatonzwisisa kuti ivo vakatobvuma kuti zveshuwa mukuru uyu matauro ari kuita nyaya yakaita. Saka isu tadaro, zvabva kudaro izvozvo, pasina nguva yakareba anga akutanga kutoramba kuti handina kumbodaro. Tikazobva ipapo gore iroro pakazoita umwe mupriest akafuta paSt Barbara akanga aripo, nokuti chinonetsa pamisheni apa pakafira fata uyu ndechekuti panonzi pane zvinoita, kuti panogara vanhu varonzi vane zvavanoona kubudikidza nekuda kwemufu. Saka mupriest akanga aripo nguva iyoyo aisanganawo nezvinhu izvi. Ndokubva tasvika pakuzosangana nemupriest, akabva ati aiwa ndokubatsira, tinoenda kumhuri yakaparirwa mhosva nokwafata, tinokuti toenda tese, kana kuchida kuti tinowirirana nehama dzemufi tinoenda, tikawirirana zveshuwa
tikaunganidza mari dzekutransport eva nemota yaishandisa yepamission tikafamba nemota iyo tikaenda inhana hana kuenda asi wakaenda vakasvika mushuwa yekwafata angapo vakanotaura navo vakaenda kune madzishe nemadzimambo ikukoko wakasvika zveshe wakabvunzwa kuti imimi muri kubvuma nyaya here yemakapara icho wada wakatonzwa mambo chivanhu chedu kuti kana uchinge wakapara mhosva kana wakubvuma mhosva unobviswa mari utadzora kudini wakubvuma mari iyo yakanobviswa wakazobviswa futi document ranga raitaura futi nyaya yekuti uri kubvuma nyaya yake saka bcause document rainzi ranga rakanyorwa kunzi ini ai kuvanzi dash taura paida zita remupari wemhosva ndinobvuma kuti ndakaparadza mweya wehama yenyu zivha ranyorwa rakadaro pasvasignature kuzasi iye akabva anyora zita rake nesignature zvapera zvakadaro saka isu takanga tamuprocesi yekuti tichinotsvaga kuti tinofambisa sei kuti tinoripa mhosva iyi saka tichibva mushure mekuti tabva ikoko murume akatanga futi kuramba kuti handimanikidza asi ipapo hapana munhu angamumanikidza kwakurungotaura naye chete tichiwirirana saka takazotanga kuona kuti nyaya iyi yanga kutanga kuiramba maybe kutya vana vake kana kutya mudzimai kana kuti hatizozivi but mushure mezvo takatanga kuzotoona kuti vana vacho nemudzimai semhuri yakadaro vakanga vakutoramba nyaya yekuti hatizivi ende vakutobatsirana kuvhara mufi semabudo anoita achitaura paanobobuda mufi achitaura muri kunditsibika muri kundivharidza ndirege munhu ndiende kumusha kwangu kuenda kumusha kwangu ndiendise kumusha kwangu saka ndikati ndomatangira akaita nyaya iyoyo. So apa pakazobuda nyaya yemufi nengozi ndanzwa muchitaura nyaya yekuti makatomboenda kumhuri kwacho pakabvumwa mhosva pakasainwa pakadii yanga yataura here kuti yanga ichida kuripirwa nechini kana kuti process yese iyoyo yanga isati yatosvikwa pakazotanga kuramba muridzi wemhosva? Process iyoyo panga pasati pabuda mweya wachitaura papasati pamukuriswa mweya wachitaura takangozobatsira nge akauya ende isusu nekuda kuti taifamba tichingonzwa ingawo kumaprofita ngoeku taingozvinzwa kuti ndonyaya iri but mweya wanga wasati wabuda nguva iyo uchitaura kuti ndauitwa. Saka pane pamambotibate muchitaura nyaya yekuti pakafa munin'ina wemufi ndopamakabata nyaya pakafa munin'ina wanyakupara mhosva ndopakabuda nyaya yekuti mune ngozi mukabata zvekare kuti ndopakabuda kunzi rufu rwaratoitika irworuro yanga iri nyaya yengozi iyoyi. Saka pane here matambudziko akadai ari kukonzerwa nenhau yengozi yafata ivava muri gada mutori mumhuri chaimo? Matambudziko tagara tichinosangana nawo zvane time. Matambudziko etonyanya kusangana nawo nekuda kwengozi ndufu kufiwa zvisina tsarukano. Ngatipa ndinoda kutsanangura panyaya yekufa zvisina tsarukano mumhuri medu. Ngati kumashure mbichana uko zvazvichiri zvakanaka but kumazuva anhasi aya takurarama kubva nguva yacho iye kutaura nezvazvo vanhu vanofa zvisina tsarukano kusanganisira nemunin'ina wemufi akanga akafa nguva iyoyo. Mafiro akaita chakava chichamiso kumunhu nokuti kurwara kwaaiita raisa mudasira kuti munhu angasvika pakufa nokuti munhu akanga angori neshuga akangonoda kubviswa kachigumbo kuti shuga ikaita chironda hachipori ngatibvise chigumbo chacho icho. Saka pari pakudaro pakangoenda kuchipatara akabva angonofa. Saka tese tasina tasiri kuti munhu angafa nekuda kwezvo. Saka tizofamba kuti vada ndiyo nyaya yacho tichitasa futi ngati baba vana baba vedu ka first born baba na baba mafiro akaita futi
ese changu chishamisha. Saka tisizotwarisa tivatana kuti ndoma matambudziko kusangana nawo nekuda kwechingozi. Tichibva ipapo vakati wandei vakafa nokuti ndataura vakandikati mumba medu mumba na baba wedu vakanga vari vana baba vakomana vakanga vari 6 saka tiri avo vakangofa. Sati kuti asati kuona zvikukonzeswa nengozi yose tobva ipapo tobata mamarriages asifamba zvakanaka vashoma vanotaura kuti inini mukadzi ndinaye ndichimbira naye ndiye ndakaroora pekutanga nongoti ukaroorwa usiwa ukaroorwa usiya mukomana ukaroora usiya woroora usiya zvichiramba zvakangodaro zvinhu zvisiri normal ndo maproblem kusangana nawo vaya. Alright, so inini semhuri pane here urongwa hwekuti mungadai manga mati maita kusanganisira nevacho ivavavo vari kuramba hwekuti munge muchigadzirisa nhau ise nhau yamuri kuti yakabva kuma70s tinoona kuti yanhau yaane makore anenge areba. So pane here zvekuti mungadai muri kuti muri kugadzira kuitira kuti nyaya yacho ifambe zvakanaka kana ari mufi azorore mhuri yogara zvakanaka. Ya urongwa takanga tana ngada kutanga nepapo tichitoka mashure last year patakatanga kutanga kuronga kuita kuva negwara rekuti tiripe mufi. It was last year muna musi wa 21 December. Musi wa 21 December takaenda kudare ramambo Mutasa. Tasimudza nyaya yekuti musha medu hatisogara zvakanaka. Chakaita kuti tisimuke tiende kwamambo Mutasa isusu yanga nyaya yekuti nyakupara mhosva pane zvinhu zvataida isusu semhuri vakanga vakutirambira vachiti hatifambi nemi itai mega nyaya dzenyu. Tikabva tazoona kuti isu tirambe tichinetsana navo zvisina mutemo mukati zvinotinetsa ndo zvakaita kuti zvisimuke tienda kwamambo Mutasa. Taenda kwamambo Mutasa takasvika tikapira nyaya yedu sekudaro ndo nyaya dzinotinetsa mumusha mambo tibatsirei. Mambo akati inini ndinokubatsirai chendogona kubatsirai nacho kuti kana muchida kuti mupei mubatsiri anokubatsirai nyaya dzenyu tinokupai. Isusu hatina kuramba tangoti ndochi matangire nyaya dzacho zvechokwadi takabva tapiwa mubatsiri musi uyu takaenda musi wa 21 mubatsiri tapiwa mubatsiri paya paya ndobva tanga kutitaurira nyaya dzacho dzacho dzese mamire zvakaita. Same day iroro akabva abudisa mufi pane imwe hanzvadzi yedu yatari nayo. Saka mufi akatanga kubva atanga kubudiswa abva atanga kutaura ndo musi wetakatanga kupiwa gwara rekuti anodei chii chaangada kuti aripwe kuti ayarane nemhuri yekwabani. Saka tapiwa gwara iroro takamboita sekunge tiri kuwirirana nokuti mupari wemhosva akatobvunzwa ipapo kubvuma here mhosva akati ndikubvuma. Saka tapiwa gwara nokuti anga abvuma takaenda isusu tadzoka kumba isusu taakuchinoita mapreparations kuti tiunganidze zvinhu zvacho nokuti isu hatina kumutiunganidza zvinhu takati tinobatsirana nokuti tese tine matambudziko nokuda kwechingozi tinobatsirana. Saka tasheyana zvinhu zvacho zviripo amongst about 10 families takaona ipapa takangosiyana amongst 10 families dzemumhuri yedu iyo yacho yanga iripo nguva yacho iyoyo tatosiyana zvakataurwa zvacho nemufi toita zvakadini. Saka tiri pakati pekuti ndiwo dzakabva tanzi imimi munofanira kudzoka panapa after 1 month because zvakatotaura kuti isusu toda kuti muye panapa after 1 month mudini muripi. Saka isusu tiri pakati pekuti pakati pemwedzi wetakapiwa tiri kuunganidza zvinhu timboita mameetings tapapi mari yaungana here mombe dzakaungana munguva pfupi dzakwana because dzakatanzi mombe 50. Saka munguva pfupi yanga iripo mombe dzadzaungana kune mamwe mafamilies 9 families. Saka iye mukuru uyu Nyakupara mhosva pavetaita mameeting tichitaura kuti zvakwana zvapo here zvadii akatomboita imwe meeting takauya akati nini because iye takada muti iwewe pamombe 15 dzatataurwa isusu 9 families dzinongobvisa mombe 1 iwewe unobvisa 6
pane 50 tavitawirira sekudaro. Saka pane imwe meeting akatouya akati imombe dzangu 5 dzapo kusara 1 mari ndoita tisati taona bvakumhuri yake. Takambofunga kuti tikufambirana panguva iyoyo tisingazivi kuti murume uyu ane dzimwe pfungwa ari kuramba haasi kubvumirana nesu. Saka isu tafamba wamusi wa 20 before 20 January petaifanira kuzoita 21 kwamambo kutaura kuti zvinhu zvakwana. Takazongona tapiwa masamons ekucourt kwamajustice tasungiswa kunzi tiri kushungurudza mukuru. Ndokubva taenda kucourt kwamajustice swati wa musi wa 20 taenda kwamajustice vatasvika dzanzi imimi pane chikumbiro chakaitwa nemukuru chekuti imimi munofanira kudini muri kumushungurudza murume. Saka ari kuda peace order, ada tsamba yekudzivirirwa kubva kumushungurudza kwamuri kuita. Zvanzi munoti kudini namajustice nechikumbiro chaitwa nababa tiri mukoti. Ndokubva isu tati chikumbiro chavari kuisa havo vari kuisa ndizvozvo, asi isu hatisi kubvumirana nacho nekuti pane nyaya iri pamberi pedu pemhuri yekwabani yekuti tanga tagadzirisa ine chekuita nababa ivava. Baba vakauraya munhu, but saka nyaya yatiri kuita ndeyekuti tione kuti toripa sei mhosva yatakapara tichingudza tisina kugara muchadzo. Asi nyaya yedu iri kwamambo, ichiri kwamambo tasi. Saka isu chikumbiro chekuti vapiwe peace order hachigoni nekuti vari kuda kuona kuramba kuripa mhosva yavakapara. Ndobva tanzi namajustice obva wabvunza kuti imimi kwamambo nyaya yemudoenda kwamambo mudoenda rini? Vatati kwamambo taifanira kuenda musi wa 21 ngori wa 21 which meant kuti yonga ri second day after musi wa 20. Vatazi namajustice muchiendai munopedza nyaya kwamambo mangwana. Kana mapedza nyaya kwamambo mangwana panapa munozoya musi wa 23 muchinzwa kuti nyaya yenyu yapera sei yepeace order. Saka isusu takabva tati 21 hatina kuona kuzoenda nekuti uyu anga ati dzorera kumashure, anga atiratidza kuti zvinhu zvese zvatakaita izvo aitivimbisa zvazvo zvekunyika. Kwamambo hatinogona kuzoenda kunotaura kuti mambo zvinhu zvakwana nekuti tataona kuti uyu adini aramba. Saka zvadaro musi wa 23 plus majustice akatiti munouya muchinzwa kuti nyaya yenyu yapera sei. Vanenge vachida havo hatina kusamonwa, kangozi vanenge ari kuda hake ngaauya adini anzwe kuti nyaya yezopera sei. Saka isu nekuda kwokuti tataona kuti nyaya yedu haisati yapera kwamambo hatina kugona kuzoenda kwamajustice kuti hatisati tapedza zvakwamambo. Saka ndinodavira kuti musi wa 23 mukuru ndio pakaenda kwamajustice ndobva asvika achibva anopiwa mapepa ari kuti iyo peace order yatakazoramba isu kuti hakuna peace order inopiwa musungwa asiri. Ende zvakare iye atitaura matsamba enyu emapeace order acho ndinawo mumba mangu. Musi akazotaridza peace order atorimo mumba kuti aiwa isusu hatipiwe peace order nemi, mapepa enyu haatoshandi handimukona. Saka ndikati ndo patakatanga kupiwa gwara rekuti mufi anga achidii ende hatinozokwanisa kuenda mberi saipapo nekuda kwokuti mukuru wacho muridzi wemhosva anga aramba. So kuri kuti tomboti hanzvadzi dzenyu idzidzi dziri kunyanya kushanda nababa dzaita munhu anogara nawo pasi ovabatsira kana kuri kutsanangurirana nawo kana kuri kupiwa gwara. Inini semhuri muchiri open here for dialogue nawo nekubatsirana nawo since pakumuka nyaya yemapeace order kakupesana kavari kuita aka kuri kuti ivo vawana gwara rekuti pane munhu adzogara nawo pasi ovatsanangurira maeffects naimplications ezvinhu zvavari kuita in terms of ngozi. Kozotoziva kuti zvinonzanzi mushonga wengozi kuripa. Imimi semhuri muchiri open here kunge muri kubatsirana nawo kuripira ngozi yakaitwa nababa vavo. Ipapo ndikati yechokwadi sepfungwa yatanga taisa pekutanga tisati tachina toda kuti dai izvi zvadi
zvapera nokuti maproblems atiri kusangana nawo arikonzeswa nechinhu. Saisusu mwoyo wedu kuti dai zvapera, saka hatina zvatati tachinja. Toda kuti bedzi dai vanhu havabvuma tifambe pengozi mberi. Tave mukunopindira tomboti pauya kana pfungwa yekunzi zviripo zvacho zviripo mhuri yese yosunungurwa kwosarira iwo mhuri yavo inenge isina kuripira ngozi. Kuri kuti paine mukana wakadaro semhuri munoutora here kunzi seapa pamamuchiti pakadiwa mombe 15 and 9 families manga matounganidza mombe 5 oita mukana wekunzi kanonzi mubatsiri otaura nemweya wengozi zvonzi kufemili iyoyi yabvisa zvombofanira kundoripirwa kuitira kuti imwe mhuri yese isunungurwe. Then ivo vacho vakazvimirira nemombe 6 dzasara idzi vosara vaine mhosva mumba mavo ivo chete. Semhuri mungazvigamuchira here kana kuti mura kuti mubatana mese kawani zvongoperera mhuri yese? Ya ipapo pane macomplications ari. Macomplications andoda kusaita ndeyekuti infact chekutanga inini pfungwa yedu semhuri yanga iri kuti tibatane, ndochachi chakakosha. Takabatana kudaro iye semupari wemhosva ndiani kachitungamira. Iyi pfungwa yekuti tinoripa on our behalf yosarira akadai so akamira ega, tinogona kupikisana nayo pekuti of course mubatsiri anogona kuti tinenge tabvisa mhepo yemufamily yavo anogona kutaura chidaro, but todzoka futi totarisa current situation kuti chiri kumbokonzeresa kuti iye arambe kubatana nesu ndechekuti ari kuziva kuti mhepo yengozi akaisa kune mamwe mafamilies iye family yake basara ife. Tingori nepfungwa futi yekuti anogona kudaro, anogona kuisa futi mufamily make wongosundira futi kwetiri hatizozivi kuti zvinhu zvakafamba sei. Saka chitati tingoda zvinhu chekuti tingofambe semhuri tizive kuti kana tapedzerana nemhuri yemufi tapedzerana nayo hapasina chichanetsa. Tinokutendai baba nekunyatsokutsanangurudza mamiriro akaita nyaya iyi. Tiine chiwimbo zvekare chekuti patichandotaura nehanzvadzi dzenyu idzi vanokwanisa kuwanawo muono unenge wakavhurika nyaya iyi yofambwa nayo negwara rakanaka, yoripirwa ngozi, mhuri yogara yakadini yakachena yakanaka. Vadiwa vateereri, wanga uri mufaro wedu kunge tiri pano tichikurukura nenhau iyi zuva ranhasi. Tinosangana zvekare muchikamu chinotevera.